kusangana zvekare kwatiri kuita muri yezimbabwe pano pachannel yedu patinoyataka kubatirai maupdates enyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dziri kuitika mukati menyika yezimbabwe kuye zvekare kwatiri kuita nenyaya iri kutenderera mukati menyika yezimbabwe zvekerewo nemumastreets esocial media zvichinzi ZANU-PF inofanira kutaura nguva isati yapera nekuti izvi zvairi kuita zvinokonzera civil war and no one can stop it. Ndokutaura kwazviri kuita mumastreets esocial media according nechirongwa cheCAP 3 icho chakapasiswa mupariamendi. Asi kupasiswa kwacho mupariamendi tiri kunzwa nyaya dzimwe dziri kubuda zvichinzi maMPs nemamembers of parliament akatengwa nemari yakawanda zvikuru netemo zvekanada. Saka ndo zviri kunzi ZANU-PF kana ichida hondo ngaitaure nguva iripo, vanhu tibva tangopinda muaction ende hondo iyoyo hapana anoimisa. Mashoko ari kubuda muvana veZimbabwe zvekarewo nemumauto mukati menyika yeZimbabwe. Naizvozvo muri yeZimbabwe vose vatanga kusvika pachannel yedu mukati mezuva ranhasi tinokugamuchirai nemufaro tichiti garai masubscribe, kulaika nekushare video kuitira kuti risvikewo kune mativi mana enyika yeZimbabwe. Zvekarewo patinozodzoka nemaupdates munge muchisangana nawo without delaying. Saka pana pakuenderera mberi nechirongwa chedu kubva kuna Isaac Komichi ari kutaura achiti, remember if you support a faction whether team Hwedza or the 2030 faction, do it for the nation and for the people, not for an individual. For me, VP Chiwenga has the characteristics that represent the public that's effect you can't take away. That's why I want him in 2028. But for someone else, ED is the one building the nation and he deserves to lead until 2030. These are just different beliefs and ideas. Once you see me, Isaac Komichi, criticizing something good done for the people by someone from the 2030 faction, that's no longer politics of service, that's politics of hatred and hero worshipping and being misguided. A 2030 supporter must feel comfortable visiting someone from Team Hwedza. We must have debates, not hatred. If you hate someone because they support Team Hwedza, you are not a politician. You are obsessed with what you benefit from your faction. If Tungwarara or Tagwire drill balls for poor people in rural areas who don't even know about party factions and those people benefit from the ball, then what's wrong with Isaac Komichi writing good about Tagwire or Tungwarara's balls? If something benefits the people, it must be supported. Stop calling us names. Remember, we are not enemies. We just have different ideas. Simple. This whole thing should be about the people. Whoever does something that benefits the people must be thanked. I strongly believe VP Chiwenga would be happy every time he sees a donation that benefits the people, no matter who made it. And if VP Chiwenga makes a good speech that benefits Zimbabwe, the 2030 faction must also share it because it serves the people. My conclusion, we must learn to embrace each other and despite our factions, we must serve the people, not individuals. Let's engage. We will find common ground, or else we are going for a civil war sooner than expected. Thank you for reading. Please share and discuss. Sezvatiri kuita tiri kutosheya bepa nhau irori kubva kuna Isaac Komichi ari kutaura mashoko akanaka ekuti
Chakanaka mhuri yeZimbabwe ngachirumbidzwe, uyezve pese patinenge tiri kupusha urongwa hwemapato edu, urongwa hwekuti mapato edu ange achienderera mberi, tinofanira chete kutarira badzi kuti zvatiri kuita zviri kubhenefita vanhu here, uyezve chaitwa nerimwe bato reopozisheni kana bato racho riri kutonga iroro chakanaka, ngachirumbidzwe kana chichibhenefita vanhu, kwete kuti kana chakaipa vanhu vanongoona chakaipa badzi vasingatarire zvakanaka. Ndo mashoko akanaka kubva kuna Isaac Komichi panapa, achitaura iye achiti kusimbisa kwaanoita VP Chiwenga zvaanovadira kuti vange vachisvika 2028 ndezvekuti VP Chiwenga vanotaura vari kudivi reChaunga, havataure vachisevha mapersonal interests avo sezvatiri kuona zviri kuitwa netimu 2030 faction. Vari kutaura according nekuda kwekuti ivo ndokwavachange vachiwana mari, saka havanei neruzhinji. Ndozviri kupokanwa panapa naIsaac Komichi, achitaura achiti iye izvi zvamuri kuita varume zvinokonzera hondo, nekuti hondo yave pedyo ende hondo isina achazoimisa neizvi zvamuri kuita mukati menyika yeZimbabwe, nekuti kana tati parliamendi ngaidhibhete nyaya yeCAP 3 imi mouya muchitenga maparliamentaries acho kuti vange vachivhotera chirongwa cheCAP 3, munenge muchizama kuti kudi, nekuti isu tiri kuda kuita zvinhu zvinobhenefita veruzhinji. Mari yamuri kupa iyo maMPs acho iri kusvikawo here kune vamwe vanhu vasiri muparliamendi? Inenge isiri kusvika. Saka ndo zvinhu zvacho zvemapersonal interests zviri kutaurwa panapa naIsaac Komichi kuti chakanaka ngachiitwe chinobhenefita munhu wese, ndicho chinhu chatinotsigira. As long ingori nyaya yemaindividuals, hatife takasapota zvinhu zvakadaro. Tiri kuona panapa chirongwa che2030 chiri kuita zvemaindividuals, kana kunge munhu angagwa achirebeserwa nguva pachigaro ndezvemaindividuals. Zviri kunzi siyai kunamata vanhu, siyai kunamata maheroes, ivai vanhu vane tariro yemangwana, vanoziva kuti mangwana kuchauyawo vechidiki vachada kurarama mukati menyika yeZimbabwe. Saka ndokuvimbiswa kuri kuita hondo mukati menyika yeZimbabwe iri kunzi civil war naIsaac Komichi, achitaura kuti hondo iyoyo yave pedyo, kana ichinge yauya hapana mumwe achazokwanisa kuimisa, nekuti vanhu vaneta nevakomana veCAP 3 zvekarewo ne2030 faction, nekuti 2030 faction matauriro airi kuita iri kungodiwa chete kuti iende kureferendum. Hapana zvimwe zvakanyanya zvairi kuvengerwa nevanhu, asi zviri kunzi ngaiitwe mavhoti ejekerere egutsa ruzhinji nepovho, ivhote zviri secret sema-elections, kuti achavhotera CAP 3 ikahwinawo inenge yahwina, asi ikakundwa inenge yakundwa, nekuti zvekuti maparliamentarians ndiye achavhotera CAP 3, iwo maparliamentarians acho ari ndivo vanhu vari kutengwa zuva nezuva kuti vange vachisimbisa chirongwa ichocho. Tiri kuona maleaks ari kungobuda everyday achitaura nhau dzekupiwa kwemaparliamentarians mari nezvimwe zvakasiyana siyana kuti vange vachisimbisa chirongwa cheCAP 3. Ndo chete zviri kupokana neveruzhinji mukati menyika yeZimbabwe. Zviri kunzi mavhotsi ngaaitwe, vanhu vavhotere chirongwa kana vachichida, varege kuvhotera chirongwa kana vasingachide. Ndizvo chete zviri kurambwa nevakomana veCAP 3. Izvo zvinova zvinhu zviri pachena kuti futi pavari kuti ivo president ange achisarudzwa muparliamendi imomo, iyo parliamendi yacho iri kugara ichingotengwa iyoyo, ndoyosarudza zvekare here mutungamiriri wenyika, kureva kuti zvinhu izvi zviri kungoda chete kuparadza nyika yeZimbabwe. Saka ndo zviri kupokanwa neveruzhinji vachitaura kuti hondo iri pedyo apa ichashatisa, ichaipidza nyika zvekuti, nekuti imi vanhu hamusi kuda kunzwa nekuita zvido zvevanhu. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe tinokutendai zvikuru. Anawa ndiwo magumo echirongwa chedu. Ndinoti ngatisanganei zvekare munguva inotevera tichidzoka tichizokupai dzimwe nyaya panapa pachannel yedu. Thank you for watching.